now, ndatimbodaidza Evangelist Chigodora. Symbols vashoko. Hanzi pandinofamba manager sei? Usaite kuti usachedze munhu. Bata pamupendero waJehovha nditsika kuti zvinhu zvako zvifambe muupenyu. Praise the Lord. Sorry. The Evangelist Muparinga. Tuone kugara mazita ino. Rega itete mwari ndoda kuushumira uri pano. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Acts 28 from verse 1. And when we expected, we knew that the island was called Malta, and the barbarous people showed us no little kindness, for they kindled a fire, and they received every one of us because of the present rain and because of the cold. When Paul had gathered a band of sticks, he laid them on the fire, and there came out a viper because of the heat. That's the line I want. They came out a viper because of the heat, and fastened on his hand. And when the barbarians saw the venomous beast hanging on his head, they said among themselves, no doubt this man is a murderer, whom he had accepted from the sea, yet virgin suffered not him to live. And he shook off the beast into the fire, and he felt no harm. I'll pray. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Chada ndishumire kwengu yandapiwa. Member utatu of this message, don't lose God. Usarasikirwa na Mwari. Don't lose God. Usarasikirwa na Mwari. Paul and his team, they were traveling. They suffered a shipwreck. So they managed to swim to the island against Malta. So varipo vakaveserwa moto, vakatanga kudziya moto. Babo ndobva rati Paul ndobva agadza a few sticks achiisa moto make. Then because of the heat, they came out a viper. Nekuda kwekudziya mumoto makabva mabuda nyoka ikaenda paruoko rwake. They survived the shipwreck. Vakauya paisland. Varipo pane dambudziko raapo rinothreatena upenyu hwake. Pavabva uku kune challenge, they've managed. Vauya kusave it. Vagamuchirwa zvakanaka vaisirwa moto. There's also another problem. I've discovered in life kuti nema breakthrough atinoda Mwari uchatipa, ma blessings atinoda Mwari uchatipa, but neimwe nguva the devil anakurizana kuataka vanhu nekusana nevanhu. Uchaona kuti the same devil aikunetsa kuti usarorwe, ukarorwa anokunetsera mubabako. So zvinoita sekuti unenge wabuda kune dzimwe nyaya. Please kini vanhu vamboita quite shy. Music. So it's because of the heat they came out a viper. Vaveserwa moto ende kana kuchitonhora kuchinaya tese tinoda heat, tinoda kudziirwa. So this gesture yekindness yaitwa ine a problem inside. Vabva pashipwreck, they've survived, but now there is also a threat vari paland. So chapa Paul survivor is not kuti ari pa safe place, but is a type of a man akapa upenyu wake kuna Mwari. Is a type of a man anoti handini ndinorarama asi Kristu mandiri. So vanhu vepaMalta vane moyo wakanaka, but moyo wavo une chekuita necold, kutonhora, neshipwreck yavasafa kavaisira moto. But when the viper yaenga paruoko rwaPaul, havana kugona kumira naye, they waited for him to fall down dead, which means help yavanhu iriko, but inosvika at a certain level yavanoona kuti idzi nyaya dzava dzako idzi. The same people vaisira munhu moto kuti adziye, nyoka kaiva paruoko rwake, havasi kutry anything to help him, which means the help of man in a limitation. So my warning and the message is don't lose God. Vanhu vanogona kumira newe kusvika pa a certain level, but kune dzimwe nyaya dzekuti havagone kumira newe padziri.
So Paul nelamwe vake moto vameiswa vanodziya moto. Chinhu chakuda mumoto haasi Paul auya nacho. Vagari vepamauta nyoka dzindo padzinogara, and by experience they know kuti kana munhu ambonerwa nenyoka paruoko, the next thing is you swell up, achazvimba, or you fall down dead. So they expected, according to experience, kuti zvingo zviripita nokuti zvinhu zvavagara vachiona zvichiitika. But thank God kuti zvaenda pana Paul, a man with a difference. Vamwe vakamborumwa vakadonha vakawira pasi vakazvimba, ndo experience yavainayo. But I've come to declare this news to you. Zvakaitika kune vamwe, Mwari ngaakupenyasha zvinogere kuitika pauri. Experience yekumusha kwaunobva nezvinoitika kuti nzare kwenyu zvakaitika kune vanhu vasingazive mhando yaMwari waunonamata. Don't lose God. Nekuda kwekuti kana munhu ane breakthrough zvinhu zvafamba zvakanaka, sometimes the breakthrough inogotaka kucreate a breakdown. I'm trying to say kuti Israel yaburitswa naMwari muEgypt. At a certain time vachienda kupromised land, vakagadzira futi Mwari wavo yeti vaburitswa naMwari, but vakugadzira Mwari asina mubvira avaburitsa muEgypt. Chinhu chavanoshandisa kugadzira Mwari icho ndechekuti mabracelets avakapiwa as a blessing, igold ravakapiwa as blessing, maearrings avakapiwa as blessing, ndo zvakameutwa naAaron ndokubva agadzira a golden calf, which means Mwari paakavaropafadza vakawana gold. But the gold also became their God along the way. Uchaona kuti unenge watirwa zvakanaka, wabva kushipwreck wakasafa zvekuti Mwari vakakuwanira zvandobva waenda paisland. Paisland pane nyaya dzepo. Ndakadiscover kuti dzimwe nguva madivorce ari kuitika haisinyaya kuti zvinenge zvakaoma mumba, pamwe pacho ndezvekuti zvinenge zvanyatsonaka zvekuti munhu akunyatsoona sekunge I need to move to somebody. Why? Nekuda kwekuti levels they can change. Nzara inouraya, kufarisa wane mari kunouraya. So death inowanika both sides. So in both sides, don't lose God. There are times kuti unogona kuti heat inodiwa nemunhu wese, but the same heat ndo yava the reason why the vapor appeared. The same heat. Chavari kuda kudzirwa, chavasingade ndochiri kubuda muheat. So nyaya yapo haisi kuti kudzirwa kana kutonhorwa, nokuti in both sides kune problem. But kuma both sides esasaipo wagona kusurvivor, God was with him. And the viper inenge yakaita a choice. Haina kurumba munhu wese, haina kuenda paruoko rwemunhu wese, yakangenda paruoko rwaPaul. Why? He was a man on the mission. Haasi kufambira dzimwe nyaya, ari kufamba kuti afamba achiparidza Kristu. So the devil, kana kuti nyoka, it represents a demonic system. Inoataka munhu ane potential, kana kuti ane a key ye destiny ye family. That's why uchiona sometimes Paul asati asvika kwaari kuenda, but along the path pane mabattles apo. Hausati wachiva zvimwe zvihombe zvaunoshinga kudai wava nazvo, but the battles that you are fighting now, unosvika paunonetseka kuti but indava handisangachibata, handisangapedza project yacho, zvinhu handikuronga asati zvabuda, but why the fights are coming now. Pamwe pacho haurwiswe nokuti wasvika, unorwiswa nokuti kwauri kuenda uchasvika. So there are times that the battle you are facing today is a sign. The devil, you are a threat to the devil. At this stage, you are a threat because he knows you are going somewhere and God is on your side. Those are the Pharaoh at a certain time kuti declare kuti vana vakomana vaberekwa ngafe achisiya vana vakaberekwa kudhaya. Why is he against kudiki tiri kuberekwa? Spiritually kune zvaari kugona kusensa kuti vari kutoberekwa navo vanenge vadiki ndo vachava maleaders ekubuditsa vanhu vatokura kudhara. So there are times that the fight we are facing now, it's a sign that you are not an ordinary person. There is greatness in you and favor in you. Don't lose God, no matter things are not good. Wagona kutena ma testimony e viper yetika makora kawanda. Viper yakaruma vanhu ikaita mbiri yekuti wese arumwa anozvimba nowira pasi. But Pope akazunzira nyoka mumoto, Bible wrote, and they changed. Wambomuti is a maker and over this man is a God. Which means the testimony that is coming upon you, you know, that kind of a challenge for people to know the kind of God you worship. History ain't repeat of the same. But can I end up a woman but Christ mandiri, which means I'm already dead. You cannot kill a dead person. So now the yoka end up
vakasarenda upenyu muna Kristu. So the heat very kudiwa nokuti kutonhora, but zvinodiwa zvinogona kutakura zvinhu zvisingadiwe. Breakthrough ikauya sometimes inokunzira breakdown. Why? Nekuda kwekuti izvezvi haugone kushandira vanhu nokuti hasatonyatsobudirira pazvinhu zvako. But there are times yekuti pride inogona kuita right pasuccess. Nekuda kwekuti kana usikuwa successful, pride yacho nekuda uzakudada kunotoda zvekudadisa zvacho. Yes, there are times yekuti hasati zvaita, but inzwa kana zvatoita, the more God blesses you, the more you must not lose God, the more you must have God in you. Why? The devil that will come after you for success are too much. Kana satana aitadza kukura ifamba netsoka kana wani mota mahedhoni anenge akawandisa. Why? Wani mukana kana satana akurova izvezvi usati wanorwa usina vana, kana wani mhuri namatamwari zvakasimba anogona kuataka family vana vako, uchanoti pain yawinayo haisi against you, pain iri against your children. Nekuda kwekuti the devil ane a big coverage mublessing imomo. Don't lose God. But Mwari anenge akurasikirwa nevanhu vazhinji kana zvavaitira zvakanaka. Vanhu kana vabuda muIjipti vanogadzira Mwari, but vari muIjipti vakachema kuna Mwari, Mwari akavanzwa, but havachada Mwari akavabuditsa muIjipti. Vakuda kupota vachigadzira vega newealth yavo, blessing yavakapiwa vakabuda muIjipti ndo yavanopa Aaron kuti gadzira Mwari watingatonamata like now. Don't lose God. Why? Nokuti wabva kushipwreck, une problems awakatoita overcome ukabuda mari, things are now flowing better, but mubeta imomo there is something that is not good coming your way. But I've chosen to tell you this message. Ukasaluza Mwari, Mwari hakuito a loser. He will stand with you. Uchaona kuti zvichatarisirwa nevanhu vepamount, zvinotarisirwa nevanhu vekumusha kwaunobva, zvinotarisirwa nevanhu against your life, nekuda kwekuti vari kujudge the vibe on you. They don't know that the one greater is inside you. So sometimes the viper is on you, but grace is inside you. So now the viper is a testimony. Saka uchaona kuti Daniel vanhu vakaziva kuti ana Mwari inside the den of the lions. Kana asati akandwa mugomba anenge akaenzana nevanhu vari kurwa naye, but akaiswa mugomba anoprova a difference. Even the lions became a witness. Daniel was a good man who feared the same God. So I've come to tell you this. The viper hanging on you is a testimony coming. Why? Because you are going to reverse that issue. God will not bless you. God will bless you. There are times you calculate what you do and you think good things are coming. But I've come to tell you, but your blessing blessing. So they came out a viper. So viper is kuwanika kumvura. Uku breakthrough mapedza. But pamauya pa land, you know, Peter was exposed. The mumskana atingira Jesu. Peter itodziya moto nevanhu ndobva kwauya mumskana zvikanzvino kwazvo uyu mumwe wavo. Chaita kuti Peter aonekwe is light. Nekuti ari kudziya moto, but chaari kuda isi light. Chaari kuda heat. But the same fire in a heat, in a also light. There is the other side of whatever you want. Breakthrough yaunonda yakanaka, but make sure it's over breakdown. Nekuti you can easily lose God when things are okay. Nokuti kushipwreck kumasurvivor zvaita, but the devil anokupeta maoko kuti vane breakthrough varegedzei. Hama dzangu, there is more threats coming. Iwe uri pa good land wabva kumvura kushipwreck. Nekuda kwekuti the devil haasi kuzoresigna. So chandayozokuencourage iwe uramba uchifamba naMwari. Whether in Zimbabwe or in England, continue to worship and serve God. Why? Because the same devil akakunetsa ukatora visa ukauya is also ready for you in this land. Uchanoti uchaita ma problems arikuya as a result yekuti things are okay. Unevanhu vaitokugamuchirawo vachitokufarirawo. But pawatongosvika kunoko, usati watomboita ini kungodzi waakuno zvinovengesa. Hausazvizive. Zvokuti wazoitei wagara pai wafamba nemota ipi uko hatizvizive, tinoziva kuti uri kuno.
zvinoita kuti vamwe vafambire nyaya dzako nokuti wakauya kuno kwete wakachibva kuno wachibva ito usadavaro vacho vaizoita research vaigona zokunyarozva but kunoti havazive uri kungosvire kuti ariko dai vaita research pamusoro pemereji yako vaigona kunzwira tsitsi but vakakuvengerei kuti wakatozoroorwa chete kuti mukuroorwa kwacho munei havaite research idzodzo unongovengerwa iyo seneme wakatakurei. The viper iripo, but you get out is the heat. But the heat no ya listen one more to what see. As one viper iripo. Sometimes in Zaganaka, Nakunaka, and Zaytro, Nakunaka, Pakistan, maybe I'll explain better. Jews how know that she right. But as this right to type up, if the partner is going to fish so, you never want to divide. But not going to fish. Did not catch killers with one in the dinner and you pay fish. When you mark up Muda, why goes up when you separate means one in Yama? The man that cried fish and don't understand the separation. Was it otherwise not in the cooperation? Kagara. Was a gonna separation in the cooperation. She was a naka, she was a cabbage, she can naka, she will naka. But it takes maturity. We ain't letting it make it short. He's a good guy. What are these? I didn't tell. Funny people to watch what I tell you. Come what is your family? What I tell you. Breakthrough. You know what I'm talking about? Breakdown. Zakanaka, you know to down and naka papusia. Why you never put your money backwards when it's Zakanaka? Zakanaka was a good one. I just understand the relationship. I'm going to move with Zakadai. Then that is a change that test. But Pablo elevate what I said to the right. We don't shut them by now. What you get time. Yet Makanama talked about a breakthrough by more. But more breakthrough man is separation. The good to move on as going to make the blessing that is available. There's always a viper. Muhiti oruchaka, there is always the devil are resigning. But the secret iripo even agasa resigner. Don't lose God. Mwariano baba no warning warupinda Canaan. Kwete warubuda Egypt. Warning Canaan kune warning iri promised land iri jimbo iri fruitful. Why kana mama ama msazo kanganwa. Mwariko hakakupisai. Kana mama garazimbaza msina kuwaka msazo kanganwa. Kutinemiwa maiwa waranda mu Egypt. Kurati chekuto kanganwa chiriko when things are okay. The push and the drive, the problem, not your love for God. My situations. Which means my situations, you are at a settler. Love was not there anyway. So I want to do so the love was not there. Child driver is not the love you could marry. It's the situation you could marry. In every issue, in every matter, don't lose God. Kana wachemere wana matira mwara ipindura kago nokufanza kuone ukuthi chiri kunamata. I've seen people in my classes, in my levels. I know people are gifted in the things of God. But one thing I know, the gift does not make you a God. It makes you a child of God anyway. So you need to worship God the same way you used to worship God. They come out a viper. Sometimes the viper you chemanayo. I see this in everything akabuda nokuzvakaoma. Anika breakthrough neka favor kakaitika. Kude Maria kabatwa so. So kuti newa uchabatika. Pane zvakanaka zvakaitika. Zviri kukonzera sina kunaka zvaakuitika. Why? Because you lost God along the path. Imagine kuti vabuda pashipwreck vaigona kucelebrate kuti zvaita zvinhu zvaakufaya vachitodziya moto kuti taakudzirwa. A viper came out. You know the viper in life matter. But one thing I know in what I've come to tell you, my expectations evanu anogona kunyatsiswa namwari wakatenda mari. Nyika ine nhoroondo ine zvainoziva kuti munhu akadai anogona, even my doctors asiri prophetic and very medical intelligent, they can tell me chimwe chirwere chauinacho kuti hauite 2 years.
But they know by experience. Cancer 4 years. Situation my expectations, they are there. But there is grace that will show up. And you will testify the goodness of the Lord. The same men are good as a mentor. They changed their minds. Why? They would have to Bible. He shook off the snake into the fire. So it is the same fire you produce the snake because of the heat, but it's also the same fire it will to consume this snake. So what's the difference? The difference is nyoka kaenda parugo wapo. Paenda a poisonous snake parugo wapo. I see you in nyaya. But po wacha rumane nyoka iparugo waka. He has the grace and the power. He will change history nyoka izozo. Says what type of family niggas you have the grace, you are an answer to your family. Instead, you go to why me? Itimari knows what you muneni, and the Zaitika Bandini Neticon zero, and the Chapupura Kunaka Quen, the Buddha is right in one. Zikaiti Mumana Power Anofa, and the next one Anofa, but Zikaita Power, the snake will die. They expected him to fall down dead. But the opposite happened. He shook off the snake into the fire. But in the end, the poet gathered the sticks, which means so but make sure you gather more sticks in prayer, more sticks in worship. You gather more sticks in worshiping God. But as an individual, gather your own sticks. We are human, we try by our best at any level. But one thing I know, you must also know how to gather your own sticks. Prayer is good. You want lose a grace, you are not gathering your own sticks. There are times we think magic, principles, and you are also involved in part and parcel of the answer. Learn to gather your own sticks. But are you gathering the sticks? Or do you tell the marriage? Do you want God to intervene? Yes, it's good to pray for you. But learn to gather your own sticks. I'll give you a piece of my one day with the problem come up. Even you are a pastor, you're not immune to challenges. I'm sure you all know. Pastors are human. So with the problem, I had a problem with my wife. So one day she woke up and found out bed and over it's good to pray, but marriage is not balance between two, prayer and wisdom. You pray, you act, kuti manifest mu character. So happens that kita pray ada benda kata atete yeti tauri makata drawing ni futi. Mwarano egera but ndishine nyane. Ko wakaro waneni kwete na mwarika. She must also learn to gather her own sticks. God will provide the fire, but He must also provide the lamp for sacrifice. There are issues that are centralized on prayer, and we forgot to gather the sticks. Gathering sticks is your own character, your own effort to make the fire more powerful. Because I pray for no muda, I don't respect and no disa. So I'm not going to come up with you and say disa. So make sure you gather your own sticks. Moto azumzi wanyoka wane uni zakati one day. At first it was just the heat, but nobody buys more sticks. The heat is improved. You are part and parcel of the answers in the chapter. Iwe we are also involved. So my time will to push him, but get this message very well. Don't lose God.
zvichaita zvakanaka pamberi apa uchakomborerwa ucharopafadzwa but mumaropafadzo imomo mune dzimwe vaipa dzakangowanda. Also there are challenges no manifesta at a certain level dzanga usingawani palower level. Aninoti kana munhu apresident chinoita kuti afambe nemasoja nemotaketi anotoziva kuti ndavengwa zvakanyanya nyangwe ndadiwa. Anobalansisa president kuti wapresident ane mavhotsi vanhu vakuda komasoja ndei kana uchidiwa kunyatsobalansisa kuti mukudiwa imomo nedzimwe hama dziri kutofara. So I need protection pavanhu vakandivhotera. Truly there was no need kuti you vote for me ndotsvaga army nokuti muindichengeta against you. That's wisdom. Kuunderstanda kuti vanenge vanondida but pane zvinogona kuzongomuka mukudiwa imomo. They will come after me. Kune vanhu vasingakunetse uri palower level palower office but kana wakumusoro you also need an army. Don't lose God. Sarasikirwa naMwari. Tafara zvinhu zvaita zvakunakidza. Ngatidzokere nokuda kwekuti tinozouya pamabvi when things are not okay. But we must learn and practice kuuya futi pamabvi when things are okay. Nzara haiuyi nekuti mvura haina kunaya chete. Nzara inogona kuuya futi mvura ikanayisa. Anonoziva. Too much of everything is dangerous. Learn to balance unikazi chakwe. But one thing I've discovered, kune vanhu beware of people vanokuda kana moto wakudziya but vasingakubatsira kutsvaga. They are dangerous. Moto kuneserwa usanyanya kutrusta nokuti akatakura vaipa pauni idzodzo haina kumuteretena. Vaipa inenge yaiunderstanda kuti pane vatofanirwa kurumba ava ngavatakure vaendese. Imwe help sometimes izvo zvakanaka kubatsirwa, zvakanaka kutsvaka Mwari ambowo mubatsiri wako nokuti vanhu rubatsiro rwavo rune mavhaipa ari attached. Kune promotion iri kudimanda relationship yesecret. Chaunoda kusimudzirwa ada kukupa that promotion akaattacha vhaipa pasubject yepromotion. Don't lose God. Unopromotwa nenzira yekuti haisi nyaya yekufunda inyangondana nayo. Vanhu vachangoiona vachakugamuchira kuti asimudzirwa but understand every blessing ine nyaya dzayo. Don't lose God. There is always a viper inside the heat. It will come out because of the heat. Kunenda mudzikona wasingawani uri kuzimu raunozogona kuwanira kuno things are better. I want us to stand up. We need to pray. You know the viper against your family. You know the viper against your health. Azvina kuitwa kuti unyadziswe na kuti uparare. You are a chosen vessel. Pauri ndo pachapupurwa kuti asi kudenga kuna Mwari. Zvauraya vakawanda, zvarambisa vakawanda, zvadzingisa vakawanda. But pane uyu, the opposite has happened. Nyika ifarire marombe, Mwari chete ndiye anosumudza marombe kubva muguruva. Ndozvandodira anoita the opposite. Tarisiro yevanhu ngainyadziswe. Kugona kwaJehovha ngakusimudzirwe. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Every viper hanging upon your life, every viper yakamonera marriage, every viper yakamonera utano wake, every viper yakamonera business rake, I decree and I declare, may that viper be consumed by the fire of God. Ndataura moto wamweya mutsvene ngaichimedzwa ngaichicha. Tiri kudeclare nyasha munyika ino yeutoro hwaMwari. That viper rejection, that viper racism, that viper yekusagamuchirwa, ndinotaura nyasha, ndinotaura favor in the name of Jesus. In the name of Jesus, every demonic system hanging against a marriage, every demonic system yakaenda pautano wake, that demonic system iri ready kumuuraya. Adingafindisararama kutaura kunaka kwaMwari. Father, I speak life and life in abundance, favor and protection. May the opposite happen. Zvinotarisirwa nevanhu kuti nzare kwake, zvinotarisirwa nevanhu kubasa kwake, tarisiro yevanhu ngainyadziswe. Kuda kwenyu Mwari wangu ngakuitike. Ndataura nyasha nekugoneswa in the mighty name of Jesus.
Amen and amen. God bless you people. Thank you so much. There's the MC. Evangelist Muparinga ni somo la ratiba anesheleze kuwa awa andisika kwanzi indawa kuti ukasangwalira chakanaka ukasagona separation